mwana atoraswa asina kana kupfeka, anga ari mwana mukomana. Akagumbo kakatotemwa nefesi yakatotemwa kuratidza kunge chibhemba here kana chidemo here, hamene kuti mwana yatemeswa nechi. Kuna vamwe vanhu vari kutotsvaga vana vanotoita ma9 years chaicho vasina vana vaitsvaga nhasi yeuta 9 months orasa mwana saizvozvo kungondosiya kumapurisa kuti aina handikwanise kuchengeta mwana uyu. Problem yacho mwacho mahure usingagone kudzivirira munhu yobva kuti handisi kuda protect ndoda yeki, saka tarisai zvazoitika iko zvinezvi mwana araswa uchazozvibariro munyama. Vamwe vanozoti kana akarohwa panoda kuzotega ndise mwana zvinenge zvaakuramba, vauda kuchitsvaga n'anga maprofita ndakaroiwa ndakadai, asi wakanganwa chazoronehope kuti une ropa rawakarasa ranga wakaropafadzwa naro naMwari. Yes, muri yeZimbabwe kutaura kuno kwatiri kuita tiri kuchingamidza zvakare paHorizon Trends. Apa tinokupai nyaya dzinenge dzichipisa all around Zimbabwe. Naika tiriko kuSt Mary's kuchitungisa kwaitika chiitiko chinotyisa nekukatyamadza. Muri kuona pakati pedzimba pandiripo panapa paraswa pafuma paine mwana anga akaraswa, asi mwana uyu anga akatemwa into pieces ndokubva aiswa muplastic. Zvinhu zvinorwadza muri yeZimbabwe kuti tichitarisa kuti 9 months dzinorwadza. Pain yaunenge chinzwa amai yakanyanya, munhu ozobatsirwa orasa mwana nenzira yakadaro. Saka tine veukama nemalocal residents vaona bhodhi yemwana uyu iripo makuseni vakawanda vataura zvakawanda vakati yakatotakurwa nembwa yadhregwa nembwa yasikusiyiwa ipapapa. Zvinhu zvinorwadza muri yeZimbabwe. Saka ngatinzwei malocal residents vachitaura chiitiko chatyisa muri yese yemuno muSt Mary's. Chiitiko ichi chandirwadza enge chandivhundutsa zvekuti dai ndandiri mwana mudikika ndaitotiza nechiitiko ichi. Pane mukadzi anogara padhuze pedu kuna Tamai imomo muri muSt Mary's, enge nzvimbo iyi yaitwa nzvimbo yekurasirwa marara. Ndofunga mukadzi uyu atora advantage yekuti nzvimbo iyi yairasirwa marara. Hatizivi kuti mukadzi uyu arasa mwana uyu abva nekupi. Ndofunga atora advantage yekuti panorasirwa marara, saka ndichangowana pane mhipi yemarara ndokubva ndatanga kurasa mwana uyu. Saka ni pane mukadzi aona mwana uyu achiraswa, hani mwana uyu atoraswa asina kana kupfeka, anga ari mwana mukomana atoraswa asina kana kupfeka. Saka vazouya, ini ndinoshandisa tuckshop yepadhuze panorasirwa marara ipapo. Saka namai vazouya vachiti nhai mai Barbara chiitiko ichi machinzwe here chaitika ichi. Kwabva ndati chiitiko chei chaitika ne. Zvikanzi pane mwana arasirwa pamarabu apa, ndikati pamarabu? Koimi mamona sei aitirwa pamarabu? Zvikanzi ndaichovhura gate kuti vanomuka makuseni vana vanoenda kuchikoro makuseni. Saka murume wavo zvakare anobuda makuseni kuma 5 kunenge kwakasviba. Plus mazuva ana 5 dziri kuchaikoita sei kwakasviba. Saka ndo advantage yatora mukadzi yenu funga kuti kunhu kwakasviba uko. Ikandirasire marara ipapo. But tichisvika tichiona zveshuwa mwana akatoiswa muplastic, mwana mukomana zveshuwa atoraswa, mwana mudiki panotoone ropa. Tanzwa kutya, tanzwa kukachamara nazvo. Asi zvakanaka here izvozvo vana vadiki kupota muchirasa vana kana mukadzi mukuru unenge warasa mwana, ko unenge wamboiitireiko mimba yacho kana uchiziva kuti mwana uyu ndichamurasa. Kana iwe mwana wapedza here zvechikoro, kana kuti wadi kuchengeta hako, kana kunoisa kukiriniki uko iri padhuze nesu, kiriniki St Mary's iri padhuze nesu, kana kuchitungisa hedu womputira hako usina kumuuraya. Zvino chiitiko chatozondishamisa senamai vakadai vakakura kudai, mwana uyu akatotemwa kunge kutemwa kagumbo kakatotemwa nefesi yakatotemwa kuratidza kunge chibhemba here kana chidemo here, hamene kuti mwana yatemeswa nechi. Mwana achangozvarwa mudiki kuzvarwa rusvava chairwo kuzvarwa chaiko. Ndofunga atozvarwa usiku hwanhasi. Chamunofunga kuti chii kuti kunyanyanyanya nanamai vechidiki vasvike pakuzofunga kurasa vana, chingava zvikonzero zvipi chaizvo? Ini ndinofunga dzimwe dzenguva vana vanenge vashaya, kana kuti vanenge vachigara nevabereki vasiri vavo here, kana kuti vana vari kuenda mumabhawa vari vana vadiki then vomitiswa vozoshaya kwokuisa vana ava here. Handizive kuti vana vari kuita mufungiro kana kuti vana vechikoro kuti zvino ndinoenda kuchikoro sei, ndonosekwa nevamwe ndakazvitakura wosvika pakubvisa mimba dzedzi. Tanzwa zvakare muchitaura kuti atemwa, saka muchiono maninga vari kuti atemwa ringavademeri kana kuti banga makatsi achona maono. Inini ndaona kunge kana kuti chibhemba here, zvimabhemba zvimacheti izvozvo, because chakatotangika kudimbuka kudai chinyama chacho. Yambiro yamungade kuvapa, tinoziva kuti munhu kana atoberekwa atova munhu, ende yambiro ipi yamunoda kupa vana vechidiki? Inini ndikuda kunyatsopa yambiro kumunhu uyu atema uyu, zvatondityisa zvatondikachamadza kuti dai ari
mwana wako atemwa wainzwa sei, kana kuti iwe hana yako hairovere enge mwana uyu indiri kuda kuti kana achimuka achinyatsopfuka amukire mukadzi uyu atenderere ashezve kuita kana kuti apupure wega enge ndoda kuti mukadzi uyu asazombozvara futi nyange akazororwa nemurume ane mari zvakadii asazomboita mwana. Ndo prayer yangu yandoda kuitira kwaari. Ade kungomusiya mwana iye kana kungomusiya pamaraba akadaro achingochema akadaro asina kuzomuuraya. Chitadzo chaita ichocho kuna Mwari. Kuti mukadzi uyu atongwe nemwana iye wauraya. Zvinorwadza mama. Zvinorwadza. Sanzo zvakare muchiti mwana uyu anga atori pachena then vemunharaunda ana mai vanzwa tsitsi vakazomuputira. Ndo azomputira. Ama kumputira kwaita vatoita zvakanaka. Vatotya kuti vana vekuchikoro irodhi yevana inopfuura vana vachienda kuchikoro. Vana vadiki vachioneka chiitiko chakadai vanoita sei. Hana dzavo dzinorova inge zvinotyisa. Mwe mwana hatozodi kubuda panze, anotozofarirwa mwana akutotya, zvinototyisa izvozvo. Inini maziro andinozozviita manje. Amai ava vanozogona kutadza kubata pamiri, unge vazororwa zvakanaka vakuda kubata pamiri. Vazofamba manje, vafamba vaneta manje, vakuda kuti vachibata pamiri paipai. Vazoenda kumaprofita, vazodii, vazodzwa kunzi pane mwana ari kuchema shure kwenyu uku. Endai munopupura kudzinza rake zvamakaita imi mamai kuti mureurure kuti mupone. Amai vakareurura mwana anogona kubva afa, mwana anogona kubva zvake asunungurwa. Unge dzinza racho risina kuoma moyo. Chii chingaitwe kuti amai avangakwanise kuzikanwa sei? Tinoziva zvikuru kuti vanogona vatori vemunharaunda ino yeSt Mary's. Zvinoitika kuti vazikanwe zvinonetsa. Asi nekuda kwekutaura kwevanhu, nekufamba kwavanhu, nekuda kunzwa vamwe vane mimba, tichibatsirana semadzimai kuti nhaiwe uyu mimba yako wakamboona nayo akaisa kupi, akazosunungukira kupi, mwana wacho akamuisa kupi, tichingobatsiranawo sevabereki vari kurwadziwa nekuda kwechiitiko chaitika ichi. Ini ndinongoda kuti vabereki, kune vabereki isusu vechikuru, kune une mwana musikana, kana wanikwa aita chimiro chakamirira mamiriro aya, usamutuke, usamuti ndokuraya kana ndokuisa kupurisa kana ndokuita zvipi, ingoti mwanangu, mwana anochengetwa ngetitambire zvatoitika izvozvo. I think ndekuti zvitorijusika because ukati ndikuda kukuraya, ndikuda kuzvitaura, ndikuda kukutopa piritsi, ndikuda kunokusungisa, anonzwa hana yake inobva yatanga kutorova kuti saka ndosovha nyaya yese wototeka ndibvisa hangu ndinorasa kana kwahunyani kana ndiite sekudaro. Saka vabereki kana tasangana nechiitiko chakadaro ngetidzikamise hana, totanga kufunga, tobatsirana nababa, tichisoftawo baba ndone ukasha hwakanyanya, tichisofta kusvika tiwirirane mwana toita kunge takumfarira asi totoziva kuti zvatirwadza asi totoita kuti tamufarira kuti tisawanike tichasangana nedambudziko iroro zvakare. Ndakurwadziwa misodzi yangu izvo zvikuita kujeka nezvaitika izvi. Vagari vemuZimbabwe ngavasadai so zvavaita izvi. Problem yacho vamwe vacho mahure nekuti kana arohwa nedhiragi akungoita yese dhiragi rinokonzeresa kufamba usiku hwese, saka rinozokusvitsa ipapa pekuti getite zvaita izvi kutema mwana. Kune vamwe vanoda kungoita vakadaro vasina prodidziviriro vasina kana makondomu. Ikurudziro ipi yamungade kuita kuti vozobata nhumbu zvozosvika pakadai? Inyaya yemari, nekuti kana zvafana kuti uri hure uri kuenda kubhawa unowana munhu wekuti unoenda naye kumba, munhu yobva kuti handisi kuda protector, ndikuda yeki, saka munhu anosarudza kuriska upenyu hwake nekuda mari yakawandisa. Alright, wozvichirezvo kuti vanofa mari yakawanda kana munhu achiita yeke. Saka alright, iyambiro ipi yamunoda kuvapo zvakare? Hongu zvinonakidza, yeke inonakidza zvayo, but iyambiro ipi yamunoda kuzova tichitarisa chiitiko chazoitika nhasi? Tinotaura kuti wedu wevanhu dzivirirai kwete zvazoitika, usade mari yakawanda nekuda usingagone kudzivirira. Tarisai zvazoitika iko zvinezvi mwana araswa nenyaya yekuriska upenyu hwako. Chingoriska upenyu nekuchengeta mwana wako, kwete kuti uriske upenyu nekurasa mwana zvawaita izvi. Mama, mungataura takatarisa ivo vasikana vanoda yeke kumabhawa ava, chinangwa chavanozorasira mwana chii? Mwana anenge akuvatadzisa chii? Anenge akuda mafaro akanyanyisa, saka anenge akuona kuti nenhumbu ndinokanganisa mafaro angu aya. Ndinoti ana mai kana mwana achiuya, nyange akaya nekanhu usatambire, bata mwana wako urove, nekuti endi yauchazotsura mwana wako achabva anofunga pfungwa yekubvisa urase, iwo uzomubvunza mwana wokunyepera akwanise kukutaurira chokwadi. Amashoko anorwadza kuti unganongerwe zveshuwa mwana wako nembwa uripo uri munhu mupenyu here, uchifamba wakafana nemuroyi wekuti zvawaita zvidai zvirizvo zvangoramba zvangoitwa kwauri kana kutemwa kana kutourayiwa, nekuti mwana haana zvaanoziva. Tinoziva mama zvikuru kuna ana mai vewe kuti abereka mwana auraya, pachivanhu chedu chii chinozoitika pekupedzisira nana mai vakadaro? Unopedzisira wazofawo kunge imbwa, mwana haaende kudenga, anoramba achingokutera pese pauri. Kupanyaya yekuberekawo zvakare apa
panowanzofamba sei kana vakuda kuzozvariwo pamberi apa hazvikanganiso here zvakaya unoshaya mberi kweupenyu hwako hwese but inyaya yemadrugs ngatibvisei madrugs nekuti kana munhu akungoita yese yese pamadrugs hakwanisi futi kana kudzivirira nekuti anenge akarohwa nedrug saka ivonei zvingatingobviseiwo madrugs ndo ari kutikanganisa yo hurumende yedu chaiyo ndio iri kupa mhosva iri kukonzeresa kufa kwavanhu vasina mhaka haisi kutsigira anamai ava anamai ava vazhinji vacho vane vana vava kuti vari kungochengeta vana vasina chi varume asi anamai ava vasi kukwanisa kupuhwa mabasa ekuti vaite anamai ava vakutongoti vakamuona mwana wacho vakutopunza ndivo vakutoita sei vakurasa saka mhuri yezimbabwe ngaipe vanamai ava vasina zvokuita zvokuti vaite ndivo vatakupa mhosva ndivo vari kukonzera rufu rwevana vasina mhosva ava. Right. So chikumbiro chamunhu nacho kuhurumende chingava chipi tichitarisa zvakadai naima? Chikumbiro chatinacho ndechekuti ngavafambe munharaunda imomo vavape vanhu chi zvokuti vaite vavape vanhu mabasa ekuti vaite kwete kuti tingoti vanamai vanamai veshuwa vari kutoomerwa nekuti hana machaanogona kubata amai ava havana chavari kukwanisa kuita vautongopiwa kamwana kacho vakutomhanyanyukavika saka hurumende iyi ngaipe vanamai mabasa vashande vasadirichire vana ava vari mashure mavo. Right, tinotenda mama vaomberere maoko hapana zvinzwa ndaradzwa zvikuru nekuti mai vava ngadai vanga vasingadi mwana iyeye pane mapiritsi aripo nezvimwe kana chimambuya zvinokwanisa kuti iri nhumbu chaiyo vaikwanisa kuda sei kubvisa chiri nhumbu kwete kumirira kuti nhumbu ikwana 9 months vorwadziwa nekuzvara vozomusa muplastic seizvozvizvi izvi hazviko izvi saka ndiri ngotiwo kuti mukadzi yabatwa life in jail zvotongofarana zvakadaro ndatozvinzwa ndichiuya kunoko ndopa ndatozvinzwa saka ndatoti ndinotarisa kuti ichokwadi richaitika mazuva anzi hakusina munhu ari kuita zvekurasa vana mazuva ano kusi kuna vamwe vanhu vari kutotsvaga vana vanotoita ma9 years chaichaivo vasina vana vaitsvaga nhasi yeuta 9 months orasa mwana saizvozvo kungondosiya kumapurisa ekuti aina handikwanisi kuchengeta mwana uyu osiya mapurisa anoziva zvekuti kana kune vanhu vanoita zvevana izvozvozvo kunoita vanoita zvevana izvozvozvo vanoziva kunoikwawanisa vana ivavo kwete kuisa mwana muplastic seizvo kuti mwana adyiwe nembwa hakuna zvakadaro. Baba zvinorwadza tiri kuona zvikuru macases aya ari kuwanda iyambiro ipi yamungade kupa takatarisana nasisi yekubhavava zvingava zvimwe zvikonzero zvipi zvingaite kuti varase vana zvingavatatise basa ravo? Aiwa hapana chikonzero because kana vari kuti vamwe vedu kava handi kune zvidziviriro pavanenge vachitamba nesu paipai vanoshandisa kazvidziviriro kana usingade vana vacho ndo the best solution hakuna imwe solution. Saka tichita so zvakare toda kutarisa ana namai mumba chaimo vana vasikana vai vane ushamwari hwakasimba vekuti vanopedzisira vakutoonana sisina amai vake ana namai vachitonakidzwa nekuti vana vari kuuya netunhu twakasiyana siyana mazuva nezo iyambiro ipi yamunoda kupa ana namai ekutarisa? Senyaya iyoyo ndakaizwa nezuro kuredhiyo mai nevana vachipopotedzana mwana achiti ndima kandidzidzisa saka mai kana vachiita zvinhu zvavanoita ngavasaridze mwana kuti ndozvavari kuita kana vachiita zvinhu zvavano ngavaitire kwavo kwavanoitira kuti kuti vaende mwana nechikomba chavo mumba bozi mwana ndozvaanenge akuzodzidza izvozvo nyaya iyo ndakainzwa paredhiyo nezuva saka anamai kana vaita zvinhu zvavo ngavaitire kwavanoita ikoko kwatiri kuna baba kwete kuunza chikomba chavo mumba kune mwana wechisikana. Isusu vabereki vacho tisi tine problem bosi tikasanyasa kukwenenzvera vana vachiri vadiki saizvozvo vari vadiki so vachiri vachikura vanopedzisira vakuita zvekumabhawa vaita zvemabhawa izvozvo vanozopedzisira vakubara kuti vanochirasa saizvozvizvi plus hurumende chaichayo ngaione kuti ite tingati machiko maprograms muzvikoro chamuchemo muzvikoro maprimary schools chamuchemo vaenda vachidzidzisa vana especially vachisikana ivavo vachivadzidzisa kusvikira vasvika mumasekendari ikoko. Yes, apari zvino timire zvakare namama vari kutobva kunobatsirwa mwana wavo mucheche. Chekutanga ndatanga kutonzwa chibereko changu kurwadza semunhu achangobvawo kubatsirwa kuti samai unotakura mimba kwe9 months wozoti wasvika kwekupedzisira wapiwa chipo chako chemwana chinotarisirwa nevazhinji muupenyu kuti dai ndaitawo mwana wowanikwa uchirasa mwana wako zvinhu zvinorwadza zvikurusa zvekuti kutsanangura kudai ndiri kutonzwa hana yangu ichirova
ndakabatawo mwana maoko ndichitodza kupembera nokufara kuti mumwe munhu mwoyo wake izvezvi uri papi nasuno kana kuti pamwe zvichida ari pedyo ari kuona vanhu vakaunganira mwana wake waarasa haanzwo mwoyo kurwadzirisa amai uye lebha yaakaita kuti aone kubata mwana yemaoko make chinhu zvinoshungurudza uye zvinorwadza. Ndinoti kuna namai vese venyika yeZimbabwe ngativei nemwoyo wekubereka. Hakuna chinorwadza sekuti watakura 9 months worasa mwana. Nyangwe zvakaoma nyangwe zvichirwadza mwana anokura. Ngatirangarire kare kedu tairerwa nemazambia tichiita sei uye vabereki vedu vaitsungaira iwo wakarerwawo ukakura ko chako chipo chemwana chawapiwa nhasi uno wochirasa hazvaizonakidzawo mangwanero wakutuma mvura aakutamba kana kuti achizokwigirawo shuga achiti mai ndauya ndakwigirawo shuga. Zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvinoshungurudza. Misodzi yangu chaiyo ndiri kutonzwa ichiuya. Kuna namai vane vana vakura ndinongoti makarwa kurwa kwakanaka makakwanisa kuchengeta vana venyu zvichioma zvichirwadza zvatadzwa kuitwa nemumwe wedu nhasi agumirwa nepfungwa. Tingati kugumirwa here kana kuti mweya wakaipa watomubata zvichida izvi zvaakutoregreta kuti ndaitei ndadii. Asi kune vose vakamira nevana vavo kubva pakutanga kusvika vana vavo vakura ndinoti makarwa kurwa kwakanaka madzimai. Ininiwo sanhasi ndatodzidzawo chidzidzo kuti mwana akakosha. Nhasi ndakatobata mwana wangu ndikutoendawo naye kuchipatara ndinotonzwa kufara murodhi mese chingodzi makorokoto zvida kuna mai vemwana vachizoona vhidhiyo rinezvi ndinoti zvamaita nhasi chidzidzo uye ileseni. Repentai kuna Mwari vakuregererei vakusunungurei muzorangarirawo mangwana kana mazopiwa chipo chemwana muchengetewo mwana wenyu. Vamwe pakutsanangura kwavo vanoti ivo mwana chipo chinobva kuna Mwari zvichida ingirozi yanga watopiwa yanga ichazobatsira muzuva remangwana uchazozvibariro munyama. Vamwe vanozoti kana akaroorwa panda kuzotega ndise mwana zvinenge zvaakuramba wauda kuchitsvaga n'anga maprofita ndakaroiwa ndakadai asi wakanganwa chichazoona hope kuti une ropa rawakarasa ranga wakaropafadzwa naro naMwari. Yambiro yandinoda kupa kuvanasikana ndeyekuti zvichida zvimwe zvinogona kuita pamuviri nekuda kwesituation mumwe kutotsvaga mari chaiko udaenda kwanisa kurarama nekuti unenge wagumirwa wapererwa She anokupa advice ndezvekuti kana zvichinge zvatoitika kuchengeta pamuviri pako uchengeta mwana wako mwana chipo uye mwana anogamisana unogona kutozowana munhu anokubatsira kuchengeta mwana wako akakura. Uye kune ava vanasikana nevanakomana vanozoshungurudza vabereki vavo ndinoti kwavari zvemadrugs zvakashata uye zvinogona kukushisa mudziro yakafanana namai ava vasvika pakurasa mwana zvida pamwe ndiwo madrugs iwayo asi after zvazopera pavari vanenge vakuregreta zvokuti tinoti musashandise madrugs nezvinodhaka zvinozokusvitsai panguva yekuti unozorasa upenyu hwumwe munhu. Chiitiko ichi ndachinzwa kumapasti 8 dzemakuseni ngenonza chiitiko chinzi pane mwana akarasiwa pageti saka chiitiko chandirwadza semunhukadzi akabara zvandirwadza ende ndashushikana kuti dai aona hake kuti haakwanisi kuchengeta mwana wayo dai asina kumuraya musiya ari mutsenyu bozi kune vamwe varikutsvaga mwana vachivashaya pamwe paigona kuwana anoda hake kuchengeta mwana yeye. Saka chiitiko chandirwadza uye chandibata saka nongoti kumhuri yeZimbabwe sesu tine vana vechisikana kana taona mwana akanganisa zvinani ndimudeedze kuti mwana wangu apa wakanganisa ndisamuvhundusira uye ndisamuchizi bozi pakumuvhundisira ndopanoita kuti atye agovhundika kuti zvinani hangu ndirase mwana. Saka chiitiko chandirwadza tingori nekudza kuti dai polisi yaita basa racho yaferefeta kuvanhu vechikadzi bozi zvinhu zvatirwadza. Saka nongoti kumhuri yeZimbabwe aiwa chiitiko chandibata uye isi vana vati vechisikana vamazuva ano havatsiurike. Ukamuti mwana wangu zvauri kuita izvi anozova sekuti amai pamwe ari kundikanganisira saka kana azoita zvinenge aita abata nhumbu ndopaanozofunga kuti asi amai vakambonditsura. Saka tinongoti polisi dayapo uye madrugs ndo anyanya kukuvadza nokuti akungoti chero vana vechisikana vari kumwa madrugs vakomana vacho vari kumwa madrugs. Saka totamboti dai polisi yambotibatsira panyaya yemadrugs pamwe zvingaita zviri nani. Vana vamazuva ano chakunyanya kuti varase vana vakuda kufara because kufara ndokwanyanya kuita kuti vaite because anoti pamwe ndikadai mwana ndikarasa mwana ndikoti wane kufara. Saka ndo zvakunyanya kuita vana vamazuva ano kufara ndokwanyanya. Unoona mai ukaona kana mwana auya nemari unoziva kuti mwana uyu haaendi kubasa mwana haasevenzi ona mwana uchane 2 kg yeshuga kana uchane lofu rechingwa ufanira kumubvunza kuti mwana wangu mari waiwana kupi kuita ramangwana bozi kana ndina mai ndikatambira mwana uchiya neshuga akandigira nyama ndine tokurudzira kuti mwana ita zvakashata. Saka unofanira kubvunza kuti mwana wangu chingwa chawana chechi wachiwana kupi mazepa auya nawayo wamaona kupi wausevenzi dzimwe mwana anonga achienda kuchikoro umoona mwana achiya neshuga achiachiwa kuti mama oidhorari mutenge gasi ati oi mama oidhorari mutenge yatemu utanga kumubvunza kuti iwe mari waiwana kupi usingasevenzi. Chiko chinozoitika chekuti kana uchiti ukaona mwana uraya ramangwana rako haricheki uye mangwana mwana unogona kuzomutsvaka ubva wamushaya. Saka tingoti kuvana vedu vasikana kana waita mwana usauraya wezi mwana wauraya pamwe mangwana akuchengeta pamwe mangwana ndidhokta pamwe mangwana nditicha. Saka kana mwana wauraya angafanira kutoita kana mukuru wehurumende chai. Saka ndokukudzira kuti kana uchini mwana wasikana wakaona vachinge vaita zvakadai ngaachengete mwana wake bozi mangwana anomuchengeta. Mapurisa vaferefete vafambe door to door vachibvunza kuti chiitiko ichi kuti munhu uyu abatwe
wozi zvatirwadza nokuti polisi dai yambofambawo nembwa ichiita door to door ichiferefeta kuti munhu abatwa zvatongokudza dai polisi yaita basa rayo munzvimbo because nzvimbo inei yeSt Mary's yatosvibiswa isingaiti tatosvibisirwa nzvimbo yedu yeSt Mary's nemunhu aita chiitiko ichi. Zita rangu ndoitwa Kanzera Foster Chabuka, ndini kanzera wenharaunda ino yaitika zvinhu zvinoshamisa kudaro. Zvinhu ndafonera na 7 o'clock. Ndokubva ndatongomhanya pasini muna Tamai paTower Light. Ndokubva ndatosvika ipapo, ndatosvika mwana Joshua akaiswa mu plastic reblack. Zvinhu zvandirwadza chose. Ndokubva ndatanga kufonera mapurisa kuti ndo chiitiko chaitika nharaunda yandigere. Ndopazosvikawo Honorable Mazhindu, ndokubva vatitakura ndokubva tamhanya kupolisi, ndokubva tazonouya nepolisi pasini. Saka nanhasi tichingori pasini ipapo, hapana zvati zvaitwa, tangotorwa mastatement. Anotarisa mutumbi wemwana uyu, zvinhu zvandirwadza kuti mwana uyu akatemwa makumbo. Handisi kuziva kuti munhu anga ari kushandisa bhemba here, banga here. Saka zvinhu zvatondirwadzawo chaizvo kuti urasa mwana wosiya wamuitira utsinye futi nokuti wamutema kana huku kana mombe. Zvinhu zvinorwadza munharaunda. Nezvinhu zvakawanda zvatiri kusangana nazvo munharaunda sesu makanzera nema-MP tinotungamira nharaunda. Nyaya iri kunyanyonetsa inyaya yemadrugs. Kozi pamwe pacho unenge uchitonzwa kuti panhamba yekuti patotenge panoitwa zvemadrugs. Chimwe chinotinetsa ndechekuti mapurisa kana kuti hurumende hainyatsoita action nenhau dzekuti mabhesi emadrugs emutoriro ange achibva munharaunda. Kunyange ukatoenda uchitonomhangara kuti pekuti kana kuti ninge ari kuita zvemadrugs, unotongomuona munhu iyeye achiramba achitenderera munharaunda. Saka ndezvimwe zvinhu zvekuti ivo vanasikana wedawo wakungoitawo zvekuti pamwe pacho vanhu vanogona kubatwa vakadhakwa nezvinodhakwa zviriko izvi mazuva ano. Saka ndo chimwe chinhu chiri kugona kunge chichitikwadza munharaunda. Nyaya yemadrugs ndo yanyanyonetsa. Vasikana vanoendawo kumabhawa hongu, vanogona kuendawo kumabhawa, but vasikana vanoenda kumabhawa ndotoziva kuti vanhu vanonge vaine zvivharidzirwa zvavanoshandisa pavanosangana pavanoenda kumabhawa ikoko. Asi ndevamwe vanogona kunge vachine chiitiko chakaita senge ichocho chekuti vanogona kuuya vobata mimba vozonge vachirasa mwana. Chiitiko chinorwadza Honorable. Toendawo zvakare mumba chaimo vana vachona vane misikanzwa kunyanya vabva zera nevamwe vachitori kuchikoro zvakare havasi kuteerera. Vakada kuti vabereki vavarove vanogona kutopedzisira vatosungiswa. Iyambiro ipi zvakare yamungade kuvapa tichitarisa mumba vana vari kutsurwa nevabereki? Zveshuwa mudzimba umu nesu titori newo vanasikana senisa kanzela. Pamwe pacho ndotombosanganawo nevanhu vanotouyawo kumba uku vachitaura kuti mwana wangu azondinetsa, mwana wangu musikana ari kuuya late kumba, kanzela ndoita sei? Asi pandakada kumutsura mwana akanga akutopindura zvisiri izvo. Saka ndezvimwe zvedambudziko ratiri kusangana naro munyika yeZimbabwe kuti vana vedu vakutotonga futi vabereka. Ukada kumutsura anogumisisa kutokusungisa, ogumisisa kutoenda kumatare edzimozvo. Ini ndiri kuti chiitiko chaitika munharaunda mangu kana kuti kwamuri kwese muri yeZimbabwe, ndaishuvira kuti vanhu vakaita senge iwavo akabatwa nemapurisa, handifungi kuti munhu akaita senge anganzi angararame, ngaende anorarame zvake ari kujeri. Saka ini ndiri kutokurudzirawo kuti dai mapurisa kana ari mwana wemunharaunda mangu muwadi 3 sakanzela Chabuka, ndikushuvira kuti munhu iyeye aita izvozvo nyange akatobatiwa ngaende ake kujeri zvachose. Vanenge vachiita madambudziko akaita senge kuti pamwe wabatawo mimba, taishuvira kuti kune makanzela, kune vanhu vechikuru vari munharaunda mamunogara. Zvinenge zvakakosha kuti uende kune munhu wechikuru unotaurawo nyaya yako, unogona kubatsirikana. Seizvozvo chiitiko chaitika munharaunda mangu, dai zvaitobvira ini sakanzela Chabuka, dai munhu iyeye asina kuuraya zvake mwana uyu, angouya naye kumba kwangu, dai mhanya ndoona kuti mwana uyu unochengetwa kupi. Because mwana iyeye ramangwana aigona kutomuka ari kanzela, ramangwana aigona kutomuka ari president kana kuti ari minista kana kuti ari mupurisa. Saka zvinhu zvatirwadza pandanga ndiri kutarisa mwana uyu, mwana uyu anga ari mwana mukuru muhombe ari mukomana. Saka zvinhu zvikundirwadza munharaunda mangu sakanzela Foster Chabuka ward 3. Nyesa mushure meongororo netsvakiridzo ndofunga manzwa zvataurwa zvakati wandei zvirimwe zviri kukonzeresa kuti vana vabate pamuviri inenge isina nababa
vamwe vachizopedzisira vazosvika pakadai. So vakataurawo zvakare vakati no, kuna ananasisi vedu vekubhawa vai vanenge vakutadziswa kuti vanofara kutaura, vakati no, zviri kuvatadza kuti vaende kubasa. Pazobudawo mamwe mapoints akati wandei zvakare, hamangonzwa kuti no, vana vacho zvakare havachatsiurika, vakada kuti vatsiurwe vari kubva vanosungisa vabereki vavo, vakati no, izvi ndo zvimwe zvai zviri kukonzera kuti ana nababa nana mai havasisina simba vakutosvikawo kusungiswa. Aiwa, uyewo mucomment section mupowo pfungwa dzenyu kuti todii nevana vari kuita zvakadai. So amwe ana nababa vachema vakati aiwa, ana namai vari kuigirwa magunanzi, vari kupota vachigirwa tunonaka-naka. Saka zvazoipa kudai, so vari kuzokikira bhora rei kune vana vavo kuti aiwa, unozondidzingisa pano nababa vako. Saka aiwa, uyewo mucomment section mupowo pfungwa dzenyu, but please again don't forget to subscribe and like to Hot Zim Trends so that whenever we post the latest news automatically you'll be updated. We love you so much. See you next time.